Yeah, thank you very much. It's a great pleasure to meet you. I'm sufficient Kufahakurambwi. So now the topic of the today, Tiripana First Kings 1:1. Now King David was old and stricken in years, and they covered him with clothes, but he got no heed. Wherefore his servants said unto him, Let there be sought for my lord the king a young virgin, and let her stand before the king, and let her cherish him, and let her lie in their bosom, that my lord the king may get it. So they sought for a fair damsel throughout all the coast of Israel, and found Abishag a Shunammite, and brought her to the king. And the damsel was very fair, and cherished the king, and ministered to him, but the king no ye not. Inyaya iripo inyaya musikana ainzi Abishagi. So mambo akati akura, anga asakwanise, anga akutonhorwa. So pakutonhorwa ipapo vakamupa machira zvanzi haana kudzirwa. So asina kudzirwa, maservant ake akati ngatimutsvagire musikana. So choni chakanaka kuti wai vakatsvaga musikana mhandara uye akanaka, iyo nyaya yekudziisa, because kachida kudziisa munhu tongowedzera machira, but apa pakatsvagwa mhandara. Tikatarisa mubhuku Abishagi zvinoreva kuti the father of era. Why? Because vanhu vachiona Abishagi achitorwa achienda mupalasi, it's just like a blessing. Vanhu vanotofunga kuti Abishagi aropafadzwa, but kutukwa kusiri kuoneka. Why? Because ari kuenda kunodziisa munhu, yet munhu wacho haasi kumuziya. Saka sometimes unogona kupedzerwa nguva nezvinhu uchifunga kuti life yakanaka, izvo life iyo iri kunaka pakuda kumisa chakanaka. Because uyu Abishagi aitokwanisawo kutoroorwa nemukomana wake, but akazoziya mupalasi uzodziisa mambo. But vakadzi vese vamambo vaivapo, ana Bhatishebha amai vaSolomoni vaivapo, but pakatsvagwa munhu aiva mhandara kuti azodziisa mambo. So uchitoona vanhu vaitoona Abishagi achibuda mupalasi akatochena akaita sei, vaifunga kuti Abishagi akaonerwa favor or a blessing, but yet paitoshandiswa munhu. Saka sometimes unogona kuwana basa, uchitoenda kubasa, but chaunoronga hapana chinotoreka nacho. Saka unongopiwa mentality yekuti uri kushanda apa yeti uri kushandiswa. Sometimes unogona kuti chero ukafunga basa, chero ukafunga kushanda nesimba, vanhu vese unotobuda dikita kushanda nesimba kuita sei, but chinobuda hapana. Vanhu vanofamba kuita vachitoti haye uyu haana musoro yechichi, but musoro unawo, but mari yauri kupiwa pathat company ndo isina musoro. Saka sometimes unenge uchidziisa mambo yeti because uri kushanda zvinofanika kuwanika nevanhu vanoshanda hausi kuzowana. Saka vanhu vese vakatotaura, vasikana vakawanda vakatotsamwa kuti sei mambo atora Abishagi, but kutsamwa kwavo vaiona kunge munhu akaropafadzwa aitirwa favor, but paitoshandiswa munhu. Why? Because Abishagi at the end mambo zviri kunzi haana kanopinda maari. Saka iye akangotorwa kungoti angodziisa mambo chete, but no benefit yaiwana. Because mambo zviri kunzi mambo aisatomuziya, but iye aishandiswa. Saka pane imwe nguva yekuti unoona kunge life yakanaka, but yet pari kushandiswa munhu. Unogona kuona kunge zvinhu zvako zvakakunakira, une blessing, une favor, but yet mufavor imomo mune something chikuti usaone favor chaichaipo. Because kana uchichema uchita una basa, utsvaga basa, Satani anotopawo. Unogona kutopuwa basa rekuti unotofunga kuti utori pabasa pari chinobuda hapana. Vanhu vanofamba uchiti ye haana musoro, haana chi, but yeti musoro unawo, but mari yacho ndoisina musoro. Sometimes nenzi vabereki vedu achitanzi kana kuti ubudirire unofanira kushanda nesimba. That is half true. Kushanda nesimba papi? Basa kwangu ndoshanda nesimba nchiita sei, but pay haichiji. Murungu anongoti 100 years per month. Chero ukashanda nesimba ziya rikabuda sei haichiji 100 years. Saka sometimes kuti itowedzera unofanira kutomboitawo strike. Kuita strike vatikotsana magarire edu kuti atowedzera mari. Saka sometimes unogona kunge uri mupalasi yet uri kudziisa mambo. Saka
saka zvoda kuti uve nezivo rimwe kuti uone kuti type yeblessing iblessing here kana kuti iblessing yakahaida kuti ndisaone blessing kumberi. Saka zvinhu zvinoda kuti munhu anyatsokuona kuti pane ropafadzo kana pari kudzidziswa munhu, because Abhishagi zvikunzi mambo haana kupinda mavari, but yet vanhu vaiona sekunge blessing. Because tikatarisa nyaya yaMozisi, Moses ndiye aifanira kubudisa vanhu muKenani, nokuti Moses ndiye aifanira kubudisa vanhu munyika yaitambudzika, but Moses ndiye akatobudiswa. Unotoona kuti vakabvisa choda kubuditsa. Why? Because vaiziva kuti tsano vakaramba varimo vanobudisa vanhu kuenda navo kuKenani. Saka ndiye akatanga kubuditswa. Vamwe vakomana vaiurayiwa, but iye haana kuurayiwa, akaurayiwa mentality. Saka pane pamwe Satani anotombopawo. Satani pane pamwe paanotomboblessawo pekuti unofunga kuti blessing yaMwari iyo izoire yaSatani. Asi manje unozoona kumberi kwazvo kuti panapa pakaipa, ndaingodzidzisa mambo. Vamwe vanhu vanogona kukuda nekuti uripo. Pane dzimwe shamwari dzinokuda nekuti shamwari dzadzo chaidzo hadzipo. Saka iwe unoona kuti ukudiwa uku inayo kuti muwapo. Saka chiona shamwari dzako kuti ava vanondida zveshukwa zvekuti vanondida nekuti avo shamwari hadzipo. Saka masikati ano zvakuda kuti uone, uchenjere, uzive kuti pane relationship here oro pane blessing here kana kuti pari kudzidziswa mambo. Dai Mwari atikomborera, atizarura, tava nemaziso emweya ekuona pane ropafadzo nepasina. Tichiti amen.